my elders angu, chii chakuunza ine usiku, chii chikunetsa, taureti nzwa madzangu. Fundisi, taenda kuma DNA yu, ndo kwa tuku paizu. Mwana mfundisi, wandaka chengeta. Makoreza ya mfundisi, anza asu wangu ini. Chie, raindi chengeteza mwana ziru wangu, mfundisi. Raindi reseiri, chinoti waza ini, ndiri kutu raini reseiri mfundisi, raizi ziwa. Kuti mwana asu wangu ini, tichishiko kuma manesa toko suka nikuntoroti, mamusinga zizi ere. Mfundisi, zakuti niti reeuta kana kutaseika. Izo yashiti chingo papana, taongota asiwa kwake azwa kwake. Chira hui hapa endo mba kwake. Ndakutongo shiko ya chingo peka sunza kachito endo mba kwake. Inini ndaitongo doti ndo pandani chingo tu pakangu fambo satani baba. Taingo doti mundire gerereo. Andi zuto ichi changachandi pindu. Sekuta ura kwa ita amai. Vano tendiro kure gerereo. Hakuna chivi chisingari kiriru. DNA elder is just a paper. Rabu kataka, shaka. Elder, regani bukuzi, there is a story mu Bible ya Joseph, baba wa Jesu. Dai Joseph, akaramba Jesu, achiti, haasi biological sani wangu. Dai tisina kuwa na Messiah. Rikata bukaya ba. But DNA is just a paper. Mwana chipo chinobva kuna Mwari. Saka muri yenyu madira mai kuita kudhara gara mbachingoitwa yayo rianda kai. DNA ndozwa muti paper but inini imimi andizuti makazvitambira sei. Pamaka udzwa wemi muti mwana wemudiki asi wenyu ndiwa gribetu ano driver tractor kuloko bodu. Rain race ruto zviziva mfundisi handizivi kuti makazvigamuchira sei ndaudo tochitodzidzawo mfundisi kubva kwamuri makazvigamuchira sei pamakazvudzwa mfundisi elder handau kunzwisisa muri kuedza kutaura kuti last bone yangu inini ndeumwe murume rain race ruto zviziva munhu wese anozviziva ndaiti munozviziva ini hapana munhu asingazviziva anhu ndoona kutanga kutoziva ma.com yese imi wanhu isisu waridzo yezvinhu tisati takuziva kana simba racho rekushumaira racho rabva rapera simba rekanzeling racho zvatakuchingoita elder takutongoti chitongobva panapa takutongoenda kuma DNA kwacho takuchitongoenda kuma DNA tikatongoona ariwo mamiriro akangoitawo maresults yayo ekuti uyu mufano wepa last bone yayo yandiri kuti yangu yacho haisi yangu wanotongorowa pasi wanotongoenda kudzimba dzavo because ayo izva satana afandiri kupiwa mukana. Shokura mwari racho rinodaro. Hafa ndirikupiwa mukana wakakura wekuti akupindei mfundisi. Ini ndinofunga kuti hatisi kuzofanira kuzosvika ipapo. Because ini ndazobatikana hangu ndazonyanya kubatikana pamashoko amandudze ekuti DNA is just a paper. Plus paper pamataura nye Bible yamavhurise kuna ya Joseph iyai. Ndabatikana mfundisi. Ndinongofunga kuti vhesi iroro rinogona kutibatsira tese. Tochitongosiyana nazvo. Tutongoita nezvemhuri tutongoda mhuri dzedu semadira taingodzita kudhara tongofunga kuti tikadaro tongotedzera izvozvo zvishoko iroro ramadira vamuchindiparidzira paya tutongoita izvozvo I think zvinokwanisa because DNA mfundisi is just a paper plus iyo story ya Joseph story ya Joseph meuda sa imimi ndima kuda kudzidzisa inini Bhaibheri anodzidzisa umwe Bhaibheri pakati penyu imimi elda neni ndiani handisi kupanzwisisa. Muda kuti inini ndichengete mwana asiri wangu kana imbano last born asiri wangu inini samura ndichengete mwana womwe munhu baba wake ari kwachidriver tractor inini ndochengeta mwana asiri wangu imika tichitongobva pano takutongoenda ma DNA inini handidzidziswe shoko neimimi mabelievers imimi inini ndinokudzidzisa ishoko imamu ndisiri shoko mandiri ndinokuisira ishoko.